mabuka sei nyaya iripo iri kunetsa ndeyekuti vanhu vari kukonfyuzwa. Vakomana vese vari kutaura zvokuti chiwenga ava vese ava havasi vanhu veZanu PF ba, havasi vanhu vachiwenga ba, ende havasi kusapota chiwenga zvachose. Vakomana vese ivava vari kuti chiwenga havasi vanhu vachiwenga ende havasi kumbosapota chiwenga. Raiti kutaurirei vanhu movhirikidzwa paground. Vanhu ivava vari kutorwisa Zanu pamwe chete neopposition yavachabisa wese. Chikodzero chii? Vanhu ivava vanhu veZanu PF, vari vanhu veG40. Vanasaru vaka vanhu veG40. Netimu rese iri riri buya mabhuru timu rese 40 sei. Tukaurire paZimbabwe's. Vari kupinda nekuke vasati chiwenga. Because chiwenga havana kuenda kuchikoro. Vanoziva kuti vachiwenga havana saka vakada kasuko iviri taiso kunge muri kusapota chitenga. Nyaya yekuti kuda kurwisa chiwenga naMunangagwa ndo nyaya iripo. Saka vanhu havari kurwisaniswa vega vaZanu PF ndo vari kurwisana vega. Iwo vari kupinda kuda kuti wapeshedzere chiwenga kuziva zvaonesa kana kuti chione chari kuite. Varoda kudzingirwa Munangagwa nezita rachiwenga. Chiwenga obva aita sokunge ane support paground, ari kudiwa nevanhu paground. Inyaya yekuda kuti vakodzerese Mhizhonga paground mubato reZanu PF. Vamutse Mhizhonga vavarwisanise. Vakomana veG40 vane mweya wekasha wekutsagwa. Saka varume ava vari kurwisa muchiwande. Saka kune vanhu vasikatsi kuziva politics zvadziri. Nyaya iripo haisi nyaya yekusapota chiwenga, but varuda kuti kana yebuda chiwenga varusana kana kuti vapamuka Mhizhonga. Zvoita sokunge iwo vari kudira chiwenga, but kokupesira kwacho chaiko na iwe chiwenga vacho havasi kutobudawo futi. Saka ndoda kundikozivisa vana veZimbabwe kuti vanasaru vakaba G40 timu rese muri kuona paground riri kuita sokunge riri kusapota Zanu PF iri harisiri Zanu PF riri kuita kunhu rakatsvika. Saka muri kuona kuti havasi kuda kupa Chamisa party Chamisa kuti adini ateerwe nevanhu atonge nyika. Vanoziva havo kuti Chamisa kudiwa nevanhu, ati chiripo varuda kungotsigira Zanu PF, but havasi vanhu vechiwenga iri. Timu yachiwenga kunyeva akona vateve G4 vari kuisa zita chiwenga vachisisa kurwisa kuchiitika mubato Zanu PF. Vana kasukuwe kunyarara kwavakaita kuya musafu kuti wakanyarara ndo kuri kusponsor vana vese ndo chikwata chiri kusonera chiri kupusha ava ndo kuri kubva ma-terms and conditions avo ekuti vagone kupidigura Munangagwa. Inyaya yekuti vari kupuwa vari kusponsor vanasukuwere vari kuita zvokurwa vakawanda. Ngavabude pachena kwete kuda kushandisa kunge vari kutsigira chiwenga, kunge vari kuda kunyomba Chamisa. Nokuti dai vanga vari vanhu veopposition kana kuti vanga vari vanhu vari kuda shanduko munyika, vanhu vese vaisapota Chamisa, vanhu vese vaimirana Chamisa, vanhu vese vaienda kuna Chamisa, because results nereport nesituation iri paground Chamisa ndiye anenge achiri paground risa. Chamisa ndiye munhu akabirwa maelection. Saka muri kuona kuti vakomana vese ivava havana kumbobvira vaita nhengo dzaChamisa, havana kumbobvira vaita nhengo dzeopposition iripo manje. Vamwe vacho vakamboita nhengo dzeopposition vatsvangira chiripo special mazvona. Saka vakomana ava havana kubvira vaita nhengo dzeopposition, havana kumbobvira vaita nhengo dzeZanu PF dzavo naMunangagwa. Vakomana ava pakangobuda vana Jonathan Moyo nanakasukuwere, vakomana ava vakabva vangobudawo kutiza kana kuti vamwe vacho vakabva kugara vakamira kudivi, havana kupuwa chanzi chokuti vasevenze vari muboka retimu raMunangagwa. Saka vakomana ava vanhu vaiva vatori ma-NM Zanu PF yana iri kufanana nesuwo opposition tingori vamwe chete, but chiri kunetsa chokwadi chiri paground. Vakomana ava vanoda kuzama kurwisa kubudisa paground. Iwo oita sokunge ndo vari kurira paground, ndo oita sokunge vari kurwisa Chamisa, vachirwisa Munangagwa, oita vari kupinimidza ngo vari kuda kutsigira vana nachiwenga, vachida kuzama kuwana support nokuti vagone kusudurutsa Chamisa. Dzidzai politics vakomana, noti kungotevera, noti kungotaura bwana bachiro kure murakasha. Ivo vakomana ava ndo varakasha, vakomana veG40 vari kuzama kuda kusvibisa vanhu veopposition, vozama futi kuda kukrasha futi vanhu vaED.
zvanga zvakanaka kuti tese tirwise ED papasina chakashata, pati tirwisa akatekamira divi rimwe chete tese tani kudivhaidha pfungwa dzevanhu, kudivhaidha njere dzevanhu, kudivhaidha mashoko evanhu, kudivhaidha vanhu vovhiringa background, vanhu votadza kunzwisa kuti vabude pachena kuti tiri vanhu veG40 azviite, ende vanotova nemaconditions ekudzifuda vakomana vejao. Nyaya yavo chacha iyo vari kurwisa Chamisa, ivo ndo vanga vaida kuita opposition vanhu veG40 but kuti vave nesimba opposition background asisi kukwanisika because vanhu havata. Saka ivo vari kuda kushanda Chamisa kuti vawane kupinda mushure mbii kuti vachiona kufesana naED. Saka ivo manje vari kuda kubata shoko runetsana kwaChiwenga naED Daria, ndo ravari kuda kubata. Chiwenga hatorina information yaari kusenza nayo background yekupa vanhu kona Geza Daria ravaiita vanana Geza namweti muri PF chaimo mukati mezano muchiri G40 ririmo G40 ririmo. Saka vanombozama kuda kumobilize chinga ombozama kutaura nacho vanakasukira vanotaura kuzama kutaura nacho nokuti timu ramunana Mugabe ari kubvira rabuya musquad yaMnangagwa. Saka paya pane G40 neLacoste. Lacoste ndo iri kutonga iko zvino. Saka G40 iri kurwisa Lacoste kuti ibude pachena kuti ndo iri kurwisa Lacoste azviiti. Saka muchiona Kasukwera achimboita imwe nguva yaanopinimidza achimbotaura paya ane vakomana vari paground vari kupesha nokuridza mururu. Mazvona chatadzikwa naana Kasukwere dai vanga vari vamwe vaedza kubatana naChamisa, simba ravari kuita rese iri rokupedzera nhingirikini dehwe padehwe retsindi, hoko padehwe retsindi harina zvarinoshanda because Chiwenga already haatori mhandu yaED zvachose. Vanhu vari kungorwira masimba nekurwira sadza vari mumba mavo, vari mubato mavo, but haana kumbobvira ati akubuda muZANU-PF, haana kumbobvira ati akuwenga ED zvokuti akusiya bato, haana kumbobvira achabvuta masimba, haana kumbobvira ataura zvese izvozvo. Vakomana veG40 ava ndo vari kupeshedzera nekunyebera pofu pofu yobva yaita manyemwe. Saka makaona kuti madhemo ese airongwa neG40. Saka kuti yanga isina security. Ivo vana Geza vese vari kujidzana nevakomana veG40 vaya. Vana Geza vari vamwe vatochengetwa vamba kwakasukwero kavanozviziva. Kana munene timu kana kunana Jonathan Mwekwesho, kana kunana Malawi nana Nhingiriki uku, kunana Chihuru uku, hakuna ari kuzviziva. Pamwe vari munana Nhingiriki uku akakamuzukira Mugabaka. Saka ndo pari kunetsa. Saka muri kuona vanana Geza vasiri kuda kuzama kutaurirana naChamisa kana kuti zviri kurongwa munyika mademonstration nezvimwe zvese izvi kuti vabude pachena varonge naChamisa. Vane vatungamiriri vamwe vavanavo vari kuronga navo. Vanasikuona memba kufanana nana Dagwire yavo vakaita mari kavakomana vaya ma50 billion aya nemune zvimwe zvawanikwa zvaiva muZimbabwe aya magold zvaizvaiva. Vane mari isikatoiti yakatosviba inge Dagwire wacho futi. Saka ndo mishonga iri ground yamuri kuona iripo izvozvi iri kupinda paground izvozvi imhirishonga yekurwisaniswa. Saka isusu kwaMnangagwa neopposition tiri kurwisaniswa nevanhu vakasukwere, although isusu opposition tagara tiri kurwisa Mnangagwa kuti abude mupava nokuti haana kuhina maelection nokuti haasi kudiwa nevanhu. Munhu ari kudiwa nevanhu ndiChamisa. Saka vana Kasukwere vari kuziva kuti ivo havana chances zolongo Chamisa aripo. Saka vanoda kuzama kusvibisa vanhu vaChamisa uku futi wovhiringidza Mnangagwa futi naChiwenga futi. Soka havatorina kana support paground vaya, havatorina kana vanhu paground vaya. Vasi vari kuti soko vabaga muchichi vanhu vese vaya. Be careful vanhu vaya vanhu veG40 vaya. Vanhu veG40 se vanhu vaya vari kutozama kutokanda Chiwenga vaya kutorwisa. Iwe vacho ndoziva rangu iri timu harisi rangu timu. Ati kuti Chiwenga ataure paground vanhu ava vasi vangava. Teka because panguva ino vari panguva yekukrashana mubato mavo. Unobva waita sokunge wazvifumura. Mazvona manje. Saka Chiwenga pari zvino paground chaipo vanhu vese ava havasi vake ava. Saka muri kuona kuti vari kubata Chamisa makumbo woita sokunge ndo vari kumhanya kunorwisana naMnangagwa, but iwo vasina support, vasina kuwanda vanhu veG40 wacho futi. Maiona nyaya yacho paigere paground. Saka muri kuona kuti maprogramu ese anenge achitaurwa naChamisa, maprogramu ari kutaurwa neopposition ese
izvo kuti Joboskala ndo vamunoona vachimhanya vachiti Joboskala ari bheta kuti atukamire bato. Vanhu zviri kubva kuG40. Tendai Bita akaposha kuti atukamire bato. Mukadzi weFadzai Mahere akafita kuti atukamire bato. Nengirikini Stalosi vanhu veG40 vari kuzviita seizvi. Saka vari kuzonobatana neZANU-PF yaMunangagwa futi pamberi apo mamwe ma-terms and conditions ari kuza ZANU-PF wakuita futi Munangagwa nerimwe divi kurwisa Chamisa. Masvona. Saka vanhu vanofanira kudzidza nekuongorora kuti politics dzatiri kufamba manje anaya. Usangoti vanhu vakara pamedia moti ene ma-ED. Moti vanhu vacha. Vazhinji muri kurikruba nezita raChiwenga muchitorwa paground muchisevenzeswa neG40. Saka timu laCosti neG40 ndo vakurwa paground. Saka vanhu ivava Munangagwa netimu rake havadi kuona Chamisa. Timu Costi harisuda kuonisa. But Chamisa ndiye ane chaunga paground. Ndiye ari kudiwa paground. Saka vanhu vakusiswa nevakomana vanasaru wakawa zvinhu zvavanotaura zvese vanhu vari mwane G40 nanakasukwe. Dai vanga vari kuda sharuko vari kuchenji munyika handi futi vairwisa imwe opposition. Saka motoona kuti opposition yakatozvimirirawo iri payegawo zvayo. Handi futi vairega kusapota ma-reforms ari kutaura Chamisa nevamwe vese mapato babaya. Nokuti hakuna kana ma-election anoitwa kana pasina ma-reforms. Tawa iko zvinezvi ma-election asi ari kuitwa ari kuvhirikidzwa nenyaya yekuti hakuna mutemo wema-election. Ende idonga atonga mauto arisa zvaanoda mapurisa zvaanoda zvivagara zvese zviri kupa zvakaita sana Fazi mauto ari kupindira kubatsirana neZANU-PF kudhistribhuta ma-election because hapana mutemo chaiyo. Kuzenga kwakazara vanhu veZANU-PF uku. Saka hakuna mutemo inobata hakuna ma-election anobudirira zvakanaka. Saka vakomana vachiri kuvarwadza chii kuti vasapote nyaya yema-reforms. Chiri kuvarwadza chii kuti vabatane naChamisa. Vari kusvika kutorerwa chimuti vari kuziva kuti chimuti chakatorwa naChamisa kudhara. Saka vanoda akasungwere vanhu vaya vakafanana nematsotsi vari kuita zvekurwa vakawanda havasi kubudisa musoro. Vada kuzobudisa musoro pamberi apo hondo yatsvuka ropa. Ari maiona nyaya yacho. Saka vaChiwenga vatsana ava vari kusenzeswa nenyaya yekushayiwa chikoro. Vari kusenzeswa nenyaya yekushayiwa sapoti. Saka zita ravo rakusenzeswa nemakororo nematsotsi. Ikaunda intelligence G40 neLaCosti vese vanhu havagara vari matsotsika vanoshandisa intelligence. Vanakaswera remember vanga vari kumasiyawo kawa vanana ningirikini vanagesa vanga vari kuintelligence futi kusiyawo kawa vakashanda vese vanakaswere. Saka vanhu veZimbabwe vari kushandiswa kaunda nevanhu veG40 torwisaniswa musoro tovhirikidzwa brain. Saka inini baba Chinogore ndiri kuti vese vanhu vari paground vana veZimbabwe vese siyai nyaya dzokupindira botso reZANU-PF, nyaya dzokupindira kurwa kweZANU-PF, nyaya dzokupindira kuengana kweZANU-PF, nyaya dzokurwira sadza kuri kuita ZANU-PF, zvimademonstration zvihondo zviri kurongwa. Nyaya iripo ngatizive kuti zvabva kunani ende president ari kunzi avhoterwe ndiani ende ari kukambenyerwa ndiani. Chikwata chiri kumbokambenyera napresident upi chiri kubva nekupi. Yatotsvagiridzai kuti vana vasungwere pane simba ravo chaipo ndepapi. Vana ningirikiri vana Saruwaka netimu rese rana Story vambori vebato ripi, vambori verudzi rwupi, wemba ipi, vari kumbotumwa nani, vari kumbomirira bato ripi. Saka ndo pamunonyatsoona kuti vari kuzviziva kuti Chiwenga haambotongi nezvaari nemunhu wake nezvaari. Vari kuzviziva zvavo kuti Chiwenga ndiye akadhisitra nyika. Saka chokwadi chiripo vakomana veG40 vari kurwa vakawanda, vari kushandisa intelligence dzenhema. Saka vari kuti uku achirwisana neZANU-ka uku achikawira Chamisa kusaidhi nemaoko kuti suduruka uku suduruka. Ifana ndiBenju mutafuna mutafuka wena. Saka ndo nyaya yavari kuita vakomana veG40. Saka vanhu vari paground vari kuMashonaland Central musashandiswa nevanhu veG40. Mirai nebato renyu mira munoziva rakawina ma-election ramakavhotera Chamisa. Vanhu vekuMashisi Wedza Chikomba Marondera Mutoko nengirikini Chiweshe Chivu nengirikini Mudzi Uzuma Maramba Pfungwe Murewa nemasendro yacho yose Guruwedo Tito Rushinga Karanda Mount Darwin Sendao Beti nengirikini uko Dande uko unana Guruwe Chiweshe kwese uko unana Mazwe Concession unana Mvurwi mese unana nengirikini mese
dombo shawa vese Midlands yese province yese musashandiswa nevanhu veG40 vari mumedia vese vari mumafoni. Udzai vanhu munzvimbo dzamunogara vari kumatebeleland wese, vari kumasvingo wese, Manicaland, vari muHarare. Chikwata ichi G40 ichi, asi kuti vakomana vazhinji nevasikana vazhinji politics dzinokujambai ende munovhiringika, munobhaizika. G40 ndo yakutokanganisa zvinhu zvese because yake isina chamisa jecha, ndo iya yakunzi tozviisa jecha izvi. Saka vari kudira uku, vari kudira jecha kuna chamisa uku, vachizama kuda kurwisanisa ZANU Chiwenga naMnangagwa. Vari kupindira hondo dziri kurwiwa muZANU PF dziya Chiwenga ngepo hapana paakambotaura kuti ada kuti arwise Mnangagwa kana kuti ada kuti adini kana kuti adini. Vanhu vanongobudisa mashoko chete vari muZANU PF vachitukana nokurwisana, vachirwisana vachitukana kuti zvigananda chichi nezvimwe zvakadaro. But already Chiwenga haadi kubva muZANU PF, haadi kusiya ZANU PF. Chiwenga haambofa akasiya ZANU PF, muZANU PF akakwana. Already Chiwenga pari zvino kare ndiri paground ndiye muZANU PF chaichi. Mnangagwa akanga atiza adzingwa naenda naidi neZANU akatodzoswa naChiwenga. Saka chokwadi chiripo, vanoziva kuti Chiwenga ari easy kumurwisa, Chiwenga ari easy kumushandisa, Chiwenga ari easy nokuti idofoka anoenda kuchikoro, akaenda kuhondo chete. Saka vari kuzama kuda kushandisa. Saka muri kuona kuti vanhu veG40 ndo nhundira mutsime marapa tsetsetse, ndo vari kuda kuti vaite sokunge vanorwisa masimba achamisa vakomana veG40 ava. Vari kuziva kuti chamisa ari ahead than iwo, ende ivo vacho ndo vari kutarisira kuti chamisa hafanire kutotonga kana ZANU PF ikabva. Vada kuzama kudzoka mupawa nokuti vakanga vachibira nyika kavachidya vachiguta. Saka vanaSaru vakanga vese vakanga vaenda kuG40 vesa, vanhu veG40 vesa teedzai kamuseche nhoroondo yaSaru waka paakabva kuMDC kuti akaenda kupi, paakabva kwaMaimujuru akazoenda kupi. Saka muri kuteera mabhogasi epolitics. Saru waka haasitombori wedivi raMnangagwa, haasitombori wedivi raChiwenga zvachose raZANU PF iri. VanaSaru waka vari kudivi reG40. Saka vana veZimbabwe muri kuitiswa mademonstration neG40, kwete naChamisa, kwete nana Mnangagwa nana Chiwenga. Musanyebera nenhema idzodzo. Muri kuitiswa mademonstration neG40. Panongonzi chatsva chete munyika kuti chatsva chatsviridza chaizvo chatsviridza. Munoona vanakasukura vachibudikira. Saka chisvinu ndechipi? Vanakasukwere nana Mnangagwa yese iZANU PF isi same. Vanakasukwere vakapedza kupondesa vanhu pa2007 2008 apa pamaelection apa kuchiweshe kwese uku nene dzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana. Vari kuintelligence kwavanga vachihinaku vakasika maminister vakapedza kupondesa vanhu, vakapedza kuchekeresa vanhu vanakasukwere, vakaurayisa vanhu muZimbabwe, vakapedza kuba upfumi hwenyika, vakatiza nawo kuenda kunze kwenyika. Ndo vaakushanda kurwisanisa manje, vaakutraina marebels. VanaSaru waka vafanana nemarebels, vafanana nematororo asina pfuti. Vana ISIS waiwai nana Boko Haram nana Nhingirikini wai, chikwata chakabhiudwa nana Kasukwere, chikwata chakaombwa nana Kasukwere, chiri kusponzwa nana Kasukwere. Saka VanaSaru waka vafanana nekuti marebels vari kurukutwa nana Kasukwere. Saka vari kusevenzeswa kukrasha zvinhu zvese zvinokuitwa naChamisa, vachikrasha zvinhu zvinoitwa naMnangagwa. At the time vanoita sokunge vanoda kupesa Chamisa pakona, vomboita sokunge vanobudikira, vombohwanda, but havasi kusapota materms and conditions nemaprograms ari kuitwa nemaopposition ana BT nana Shabangu wese. Chavanogona kurwisanisa Shabangu Nhingirikini uyo Ngonzora naChamisa, chavanogona kurwisanisa BT naChamisa, chavanogona kukrashanisa Chamisa naBT. Ndo zvavari kuita. Chavanogona kuda kupeshedzera nokurwisanisa Stalosi naChamisa, nokurwisanisa Moblessing uyo Fadzai Mahere nana Chamisa vana Timba. Ndo zvavari kuita ivo vada kuti vaise mhiripiri uku kwave uku kuopposition uku kwacho uku vachipeshedzera Chiwenga. Zita nesimba raChiwenga ndo rauda kushandisa, vada kuzama kumisa stamina nesimba raChiwenga. But Chiwenga vacho ari kuwarasisa futi vakomana vaCoast wacho, ende haasi kuwacheuka, ende ari kuratidza kuti haako kudivirana chaNhingirikini uku. Saka Chiwenga arodza kuti ari pamwe chete nana ED, zvinhu zvacho zvitori bho, kutukana chete nepamuromo vanenge vachiitana chete, but zvacho zvitori bho. Saka G40 ndo isina payakamira chaipo ipo. Saka ida kuzama kushandisa povo kuti vanhu vakanzwa kuti zita raChiwenga vananenge vanzwa kuti tiri kunhingirikira. Hapana chimboripo. Saka makaona mademonstration vanhu vaingopondwa, vanhu vaingosungwa, vanhu vaingorohwa. Mbavha dziri kushandisa vanhu ava ndikasukuwere netimu rake. Saka vana veZimbabwe ngatiyeerei one way opposition yatinoziva.
tiri kuitiswa nevanhu vezanu apa, injuga dziri kutambika apa idzi, itsoro dzevanhu vezanu idzi, ihondo dzekurwira masimba G40 neLacoste idzi. Dai vana Saruwaka vanga vari pamwe chete nevana veZimbabwe kutaura kwatiri kuita kunoku, dai Saruwaka anga akamira neopposition, zvimaprogram eopposition ese achisapota, vari kutsetsa zvese zvokuti chiwenga zvese dai vakazvitsetsa kudhara, hazvisunungure nyika zvese izvi. Saka nyaya iripo, vakatungamidza zita raChamisa vafumbidza opposition ka. Opposition inobva yaita take over ka, yaane masimba akadarikidza kudarika straight, vanakaswera vasina mukana zve, G40 haisina mukana. Saka vanoti uku vari kusunda, uku vari kubhutsura vari kukika nemasure, uku vari kusunda, uku vari kukika opposition nemasure. But end of the end vari kuvhiringidza zvinhu kuisa majecha nyika. Hapana chinobudira chinoitwa neG40 kana kuti chafa yakatonga munyika yeZimbabwe, hapana. Ezero kuti tiripo opposition, G40 haina mukana paground. Saka zvavari kuita zvese izvi utsinye hwenyoka inotema chaisingadyi. Saka vari kukwadzisa vanhu vasingagoni kumirira vanhu vacho. Saka makaona pakasukwa nyoka yemabhunu, vanakasukwa vakanga vakumiramira vachimiramira, ndo pacho pane timu racho nebhande racho ipapo. Itimu G40 but iZANU-PF yese. Saka nyika yeZimbabwe ndini baba chinogure. Ndiri kutaura vana veZimbabwe kuti wangu zvimwe zvinokujambai, zvimwe zvinokurasai focus dzacho, zvimwe mind munovhiringika, but ndoda kuvhura nzeve kuti muone chokwadi chiripo ndechekuti siyai vanhu veG40, siyai vanhu veLacoste, siyai ZANU-PF ite zvinhu zvayo, irovane pachayo yakazvimira. Isusu ngatiende tinosapota tese nhamba yese, tinomira navaChamisa, tinosapota vaChamisa, tinokambenera nhau yavaChamisa, titaure nyaya yavaChamisa machanel, maYouTube, TikTok, Facebook. Ngatimirei navaChamisa vatiri kuziva kuti vakahwina maelection, vatiri kuziva kuti vakabirwa maelection, temu yavo iyi ingadai vantu vari kutotonga, but neubhanditi neumhondi veZANU-PF. Saka still isusu ngatirwirei vaChamisa, ngatiteerere mashoko avari kutaura nezvinhu zvavari kutaura vaChamisa. Hapana chinoitika apa kuziva kuti kana pasina mareforms, pasina mutemo muZimbabwe, hafa makaitwa mutemo inoshanda, maelection anoshanda. Saka muri kuona Mnangagwa anga ari kuforsa kuenda 2030, vari kurwisana pachavo uku vachika opposition. Mazvona. Saka muri kuona vanakaswera vakaita zii, asi mazuva apera vaiti takakutaurira kuti mukuru iwe zvicha nasu unabva ati zingo asipo. Vari kugadzira, vari kubika chinhu chavo vanakasukwere. Saka musasevenzeswa maZimbabwenzi.